yamakadai kuteerera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV, apo patinokupai ma-updates nhau nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika, nyaya dzevanhu tichidzipinda nemusoro kupfekedzera kuita kuti Tell me where you're watching me from right now. Iko zvinezvi zvakomanaka. So an alleged 21-page intelligence report has sent shockwaves through Zimbabwe, claiming that the CAB 3 is part of a wider succession plan that could see First Lady Auxilia Mnangagwa become president, with businessman Kudakwashe Tagwire serving as a deputy. Pakaipa Tagwire yanenge ari paside ndiye anenge advice momzi echitonga. But let me tell you one thing. One strategy ndakakwanisa kurealize about these guys, about Mnangagwa, the way anoita politics is very different than the way inoitwa politics nevamwe vanhu vese paZimbabwe. Why iri different strategy yoyi? It is because anotanga atesta munokandirwa chinhu. So ungati for example arikuda kuti ada kusvika achiti alright, toda kuti timboona kuti zvinoshanda sei, anosundidzira umwe munhu anongosundidzira nyaya yobva yalogical, like what happened paCAB 3. CAB 3 katanga kutaura nezvayo, and then mimva mangoiona kunge nyaya isina nebasa rese, isu taita kupupa mababa kunge chisupa, and vanhu ukatasana vaipupuma even pamedia vanga vakawandisa pasocial media, and then takazoona vamwe vangoti zii zvamuchose posi panogona kuti alright vari kupupuma ichi chinonzi Kulian chakaoma musoro chimupanechi ukada uchitanga unobva watowedzerwa nzi auya nemari, but techifiri chakaita chisasika. But muchiudzo tikakubata mufana iwe mfana. So the other guys vakati paita ma-US ngatitona lifetime opportunity, and for sure vanhu vakatengesa vanogara nesauti muhomwe vaZimbabwensi hazvizoina hangu handichambofendakaita anything with chinonzi muzimba munhu wese anonzi muzimba ita zvinhu zvakuwega, like mukutotiremera zvafana pano pamuzanzi mukutiremera futi guys. Zvatamboona vamwe ino ndogara ndine macomplaints akawanda mazimba versus mazimba, kutengesana kuita sei. Umwe anotonzwa kuti pabasa ndakapinza munhu akutondimerura kumurungu, ndakutodzingwa basa iye akutoramba achitoenda pandatomudedzawo zvekumunzwira tsitsi, instead kuti tirikuramba tichishanda tese sasahwiro wangu akutondibudisa basa, akutodedza vamwewo kubasawo, ini ndakutosara ndakatokula ndakatoswera ndiri padheni chichichichi, all those things zvinhu zvokuti tichisangana nazvo. So chinhu chinonzi muzimba chinodisappoint hama dzangu, handiri kunyebera zvinhu zvimastrategy zvese zviri zvatiri kusangana nazvo zvakutaurwa zvikunzi padodoiswa mukadzi wacho pachigaro kuzoita sei. Strategy inoshandiswa naMnangagwa ndeyekuti anoindicata kuleft iye achida kutienda kuright. Like zvandakataura ndikati alright, CAB 3 iyi takatarisa zvinhu zviri kutenderera, zvinhu zviripo, nyaya dziri kutaurika panapa, vari kuda kuti ipinde mustaira CAB 3 yapinda kuti vapedza kunenge arikuda unoisaina iye pachake, because even though pane plan inonyatsoshanda yekumisa, a big plan. Vamwewo vanga vakachishora chiti plan iyo vanhu vari kutsvagawo mari, vari kuziva kuti vakada kungondoti noise dzavo vanobva vapuwa mari, but I don't think so kuti vanokwanisa kungoita noise obva vapuwa mari, because chinoita vanhu vacho zviri pa2 sedha vakaona kuti wakunyanya vanoshandisa ichi force kubholonja votonyarara watozvimba. Ndo imwe strategy vanosha iyo yekudaro ndo bosi nozoti pane vanhu pese paitonzi pari kuitwa ma-consultations vanhu vachinozara vachinzi taenda kunga waitonzwa umwe unzi ndingangashoma musoro paCAB 3 zvazonomuomera mberi ikoko unoshati aroverwe chii mosvekengere handimadedza vanhu kuti vataurere. Vamwe vanga vachingokatwa vasingapuwa mamicrophone, the likes of ana gift ostalos vakanyingwa mamicrophone, ana David Kotata zvakatonetsa, ana Dagi akataura akataura muCity Sports baba ndo pakatobirwa foni, nanhasi asitadzoka foni iyo. Munhu wacho akatoiba, asi munhu wekuti abudeka anotobuda anotogara atodekana unotonato akatopoza maphotos nepolisi. Ndakada munhu anombomusunga kana akumbobvunza nyaya chinongonzi we investigate, and they don't even care about nyaya iyoyo, vanongoti we investigate tozoona kuti zvakamira sei. So zvese izvo zvinhu zvokuti todzoka toshaya simba rekutaura zvinhu, ungopedzera wangoneta, wakamboti iwo une hasha, ungopedzera wangotarisa ule
ndokwazviri kuenda nazvo izvezvo. So strategy iripo ndeyekuti hanzi iye ada kusaina chinhu obva asiyira chimukadzi ndokuindikita kuleft kwachuko ta ada kusiya bharisira mukadzi. So kutena kuright manje kuri kuti chii? Kutena kuright kuri pakuti iye plan ndeyekuti akanoinikirina ndobva asiya obva aresigna already atosaina chato into law. Parliament inoti hakuna vice president asvika achipinda. Parliament ndo inoita se inodedzera kuti ichadedza umwe president. Vice president uchapinda automatic. Saka ukaona president abva pachigaro manje kana system yatoiswa kuti automatically anachiwenga nerimwe team rese basa rinenge ratoperawo futi. Parliament ichochiisa wayo irida kuisa. Takuda kudzokera kuindicator left rere manje. Parliament ichiisa wayo irida kuisa. Ndo paarunzi ari kubva asvika ana vice wake tagwirei. But inini chandiri kuziva ndechekuti parliament ike achingoresigna ka inobva obviously zvese zvinona president zvino-offloada zvese zva-offloada. Hakusisina maseats atova mavhakandisa mabasa agadzirwa rikatova mavhaka. Iye abva aita se pakunotena right kungonodaiso parliament yobva yati azviite kuti asiye basa because isusu tanga takatoti munhu iye ndiye watotoda ngatimuvhotere back votanga kumuvhotera back obva ati the voice of the people is the voice of God. Handingazorambe vanhu kana vachinge vataura. I'm a constitutionalist handikwanisa kusiya gedza titeerere zvekuda vanhu hatimati motida ndatozviendereni. And then the next thing unoona munhu adzoka atochisikwa chitsva baba 7 years dzake akutorova anenge adotorova 7 because matomudzosa atonyu because adzoka pane mitemo minyo 1 strategies. Kunzine dzimwe nyika vane maroera avari kuitawo zvimastrategy zvavo but ichi strategy chakakurisa. So ndo nyaya hombe iri pano. Idzi nyaya dzadzidi kuti uteerere uchimhanya because ndozoti ukada kumhanya stereke you end up usina kana 1 chouri kunzwisisa pazvinhu zvese zvoti nyatsonzi zvipinde munzeyo ngazvidzike wobva wanyatsodigesta usamhanya ndozoona kuti inini kana ndichitotaurawo futi nyaya idzodzidzi ndendakadzikamira so because ndo pega pakangotaimirwa ipapa patingodai soto patango izvi zvonetsa. Anyway, ina handisida kuramba nchini because ini ndorebesa nyaya ndodziwanza ndonozokusanganisa ine flyer kuna vanhu vada kuregister macompanies vada kuregister macompanies nekuvhurira ma-FNB business accounts muno muSouth Africa vasina ma-FNB vasina ma-work permit kana ma-start permit vangori nema-passports yet. Education research is your plug. Garai mavabata ndovane kuitira zvinhu izvozvo uri kwauri ikoko vari kwavari ikoko namba dzavo ndo dzichange dzichibudikira paflyer. For now timbodzwawo zvekutaurwa nevakuru vari panapa kuti vari kuti kudii because vanhu vari kuona zvakasiyana-siyana baba vanhu vanenge vachiona pakaibva zvinhu zvinoshamisa kuti shosho munangagwa kana achiona vamwe vanhu vekuzimbabwe vachitambura saizvozvo vasingavahwiritisi vachitora mari vachipanana chivhayo vachiita zvichi zvoumbwa nemari dzavanhu zvinoitawo here izvozvo. Munangagwa asadero asatamba nebhireni yavanhu vanhu vari kutambura kuSouth Africa uko una dzimwe nyika dziri kuita sei iye akangonyarara zvingaitawo here izvozvo. Uyu munhu chero mukamutsigira henyu munhu ndiye munhu ane utsinye ane utsinye zvokuti handamboona zvakadai muupenyu wangu. Akanyarara nyaya dzese dzekuSouth Africa idzi hapindi but manje anga naRamaphosa vaidisikaza chii waya asina tsitsi nyoro vanhu veZimbabwe pepe kainguva yakwana times going. Uyu munhu ada kujairira vanhu. Uyu munhu afati kana yange gore raanobva atorerwe zvese navana vake zvese mabhizinesi ose imari yestates iyoyo. Munhu ane utsinyo. Vanhu vari kutambura kuSouth Africa kwautumiri mabhazi autumiri mari uite basa rechihure muchovakira mahore dzimba murume mukuru achembera kudero. Hava munhu ngavanzwitsise varume vanonzwa vhikatsei musoro pamwe chete munhu aitiwe vangavhota vachivhoterawo BIM3 yavo iyo ndeyavo yekuparliament asikatari kuenda paground on its fair pamaelection 1 man 1 vote ndo inenge ichishanda. Hatishandi zvinhu zvakaora zvakaderezvo. Unotsada kujairira vanhu vemunangagwa iwe mbwa yemunhu iyi murume mukuru munhu asinganyari shuwa haunyari wakaita sei haukuri wakaita sei hauna tsitsa wakaita sei simbirira neBIM3 yako iyo vese vari kumutsigira zivai kuti muchamanya haikuna zvokutamba muchamanya haikuna zvokutamba usagosisa munhu muchidiwa nakutambura kuSouth Africa. Why can't you go in ipapo unobisira vana vana Mugabe unotishutama nepfuti vanhu vari kutambura vese vari kudzoka muno ndiwo mwonzeresi ndiwe
urikubva kana Mugabe akabva newe unobva. Hauna kana dhoo chero ukaenda kupi. Try all the means in and out, hauna chance. Urikuenda nguva yako ichakwana. Fongorera museve chidere mumwe mukuru masinganyare mbwa yemunhu.